Comrade Bombshell Gesa vaya vatara mashoko vachiti aiwa mutungamiri wenyika his move yaanoda kuda kwachitagure kupresidency aiwa achiramba achiaccuse mutungamiri wenyika pakuguruma kwaari kuita tagurei for presidency achiti aiwa this move haribudi nokuda kwokuti anolabhla vana kuda tagurei sevanhu vari corrupt. Sana pina mashoko anokuda nyorwa panapa from Nehanda Radio. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa pa this address ine yandakuda nyora chiti Gesa accuses Mnangagwa of grooming kuda kwachitagurei for presidency. Former ZANU-PF Central Committee member and war veteran Blessed Gesa has claimed that kuda kwachitagurei, a prominent Zimbabwean businessman with extensive holdings in various sectors, including mining, agriculture, and fuel, wants to be the next president of Zimbabwe through backdoor. Ndomashwa mudatogwa pana zvinzi aiwa this kuda kwachitagurei arida kupuwa utungamiri hwenyika from backdoor. Achataura mashoko achiti all these preparations and these moves ari kuitwa nethe regime vachimanyisa kuti kuda tagurei apindire Central Committee. Now manje munozonzwa kuti aiwa akutoelektiwa kuti pushe kuti apinde for utungamiri hwenyika. Panapa tinoda Bombshell Gesa achiramba this move. Panapa tichiona kuti vanenge vachilebhula vachiti aiwa these guys they are involved mu deep corruption yakanyanyisa inoonekwa kunzi iri kuita kuti nyika yeZimbabwe idzokere kumashure, iri kuita kuti vanhu vatadzikwa nemabasa. And this is the reason why most of the people on the 31st of March vakati aiwa takuta stay away, let us remain in our homes, we are not going to work just because we are not being satisfied the service delivery iri munyika yeZimbabwe, just because it is just favoring the elites, but the entire community it is left sidelined. Mashoko anobuda panapa achitaura Bombshell Gesa watikuona kuti he was one of the critics ari kumirana nemacitizens against the regime. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Mina comment section medu mudze mafunguro enyu. Musaona subscribe or like, switch on the bell icon.